Mukomana Shemurisei, inini ndiri kureurura zvinhu izvo zvandakaita nezvose zvandakaona. It is a secret yandainge ndakavimbisa umwe mudhara so kuti ndainge ndisingazosheyi nevana veZimbabwe, nekuti pandakapiwa basa iri rekuti ndinge ndichizopota ndichifamba ndichinobvunzira on his behalf kuti kwakange kusina vanhu vainge vachironga kumuuraya here, including vamwe vepadhuze naye, because akange ava very paranoid muzvinhu zvake zvaainge achiita. Ainge asingachavimbi kana nani zvake, aifungidzira kuti maybe painge paine vanhu vainge vachazomuuraya achiri pachigaro, nekuti iye ainge achiri kuda kutonga. Saka akanditi ndinge ndichiita mhiko yekuti handaifanira kuti ndinge ndichizotaura, but ndangoti ndinge ndichitaura. Mukomana vamwe vanhu vange vachizviziva kuti politics, it is not about kungodiwa nevanhu, asi usiku vanhu vanenge vachifamba mudzin'anga, mumaprofita, mumapastors, kuti vange vachinamatirwa varambe vari pazvigaro pavanenge vari. It is very toxic kuva mutungamiriri, nekuti kuburuka kubva paunenge uri pauri zvinonetsa, nekuti unenge uchizviona sekunge unenge watova kana Mwari nekuda kwemasimba avo aunenge uinawo. Saka ndakashandira hurumende kwemakore akawanda. In secret ndainge ndiri umwe wevanhu vainge vari pedyo, ndisingatauri mazita, asi imi mukoma ndichakuudzai zita kuti munge muchizonzwisisa pamunenge munareta nyaya yangu. In bracket name hidden. Mudhara mamuzivaka, mudhara wepamusoro-soro, akatonga kwemakore akawanda. Vanhu vazhinji ivo vaingoti ainge ari munhu ainge aine ungwaru, ende aivimba neungwaru hwake chete, kana kuti nesecurity high level ainge akagadzira. Asi chokwadi chiripo ndechekuti mudhara uyu ainge aine vanhu avo vaaituma kuenda kudzin'anga vakasiyana-siyana in secret, kuitira kuti ange achizotyiwa sezvinoita shumba kana ikapinda mudanga inotyiwa nemombe dzose dzinenge dzirimo. Dzimwe dzinokwanisa kutopaza dzikatiza. Panguva yake chaiyo achiri kutonga, vanhu vaingobhiyevha nekuti vainge vachitya. Chikonzero ndechekuti vainge vakabatwa nemweya wekutya, because iye ainge akasimba. Kwainge kusina zvose izvi zvava kuitika pasocial media kana maibata, because ainge akatsika pakasimba. Nyika yose yaimudedera, yaimutya, but ainge asingavimbi nemunhu, nekuti aitya vanhu vose, and aifungidzira kuti pakati pevanhu vainge vari pedyo naye painge paine umwe uyo aizomumukira akamuuraya, zvekuti aiti kana ari muruma anenge ari, ainge asingagutsikani nemwoyo yevanhu vanenge vari padhuze naye, achitya kuti zvimwe kuda vaikwanisa kana kuzomuuraya. Basa rangu rainge rakaomarara ende rainge rakavanzika, highly classified. Kana vamwe vandaishanda navo musecurity detail vainge vasingatozvizivi kuti ndo basa randinoita, ende ndaigara kwekuti kwainge kusina munhu aikwanisa kuuya kuzospire on me kuda kuziva mamovements angu, because basa rangu rainge riri highly classified. Ndaigona kumutswa pakati peusiku ndonzi panenge paine rwendo rwekuchimbidza rwandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizotora, ende ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichienda kungava kuri kun'anga muHarare kana kuti mapasta. Saka nguva yeelection pane zvakamboitika muna 2008, pakaitika hondo pakati pake neumwewo ainge ava kudiwa nevanhu makore acho iwawo. Mudhara iyeye aindituma, ndakatumwa ndikaenda kubhinga. This was the first time kuenda kubhinga. Ndainge ndajaira kugumira kwaMutare Chipinge ndichitumwa kuti ndinge ndichienda kumaprofita kana kuti kudzin'anga dzakasiyana-siyana, asi kuna nabhinga ndakange ndisati ndakamboenda. Ndakafamba mukomanashi ndikaenda kuchakasara, kwainge kusina kana network yemafoni, kwainge kusina kana marodhi ekuti motikari inokwanisa kufamba. Saka motikari ndakanoisiya kune imwe camp, ndobva ndachizotanga kufamba netsoka
ndainge ndichiperekedzwa neumwe murume, asi murume uyu aindiperekedza ainge ari mupurisa, ainge asingatozvizivi kuti ndainge ndiri security detail yamudhara. Ndainge ndichingonzi ndibusinessmen ava vari kuda kunovhunzira, saka akandiperekedza. Takafamba mumasango tikasangana neshumba pakati pesango, asi haina zvayakatiita, yakatotiza. Ndainge ndatumwa kunoona umwe muprofita wekubhinga ainge aine mukurumbira, saka basa rangu randainge ndatumirwa ikoko kubhinga ndainge ndichifanira kunoudzwa chinhu chimwe chete, asi ndakazosara ndiri ndega pamba pemudhara iyeye. Uyo ainge andiperekedza ainge adzokera, because ainge asingafaniri kuzoziva matare awa, because ainge ari matare enyika, ainge ari secret. Saka chinhu chimwe chete chandainge ndakatumwa kunobvunzira nekuzoudzwa nekuziva chainge chiri chekuti muvengi ari kuda kumuponda pachigaro ainge ari ani, ainge achazourawa ari pachigaro here. Muprofita uyu wekubhinga akanditi ndigare pasi, ndokubva achizotora mbiya dzake, ndokubva achizonyora mazita. Pane mazita akanyorwa pasi, uye zvekare ndini zvimwe zvandainge ndakanzi ndinofanira kuti ndige ndichizoenda kunosiya kwaari mundara uyu, zvinhu zvake iye personally zvaifanira kuti zvinge zvichizogara kumba kwenyika kana kuti kustate house. Saka akange achida kuziva kuti chii chainge chichazoitika, because panguva iyoyo pakange paine kakupokana pakati pevanhu vainge vava kuzveti Lacoste, vamwe ndivo vainge vachiti G40. Saka muprofita uyu aitodoma nemazita evanhu vainge vachazomukira mudhara, zvekuti mudhara akazomukirwa zvake, but vanhu vake ainge ava kutovaziva. Angadai akaurayirwa pachigaro, but nekuda kwekuti ainge aine zvaainge akapiwa zvainetesa vanhu. Kana mukaona zvakazoitika mumakore anotevera achizonobva, zvainge zvisina that kaviolence kamwe kanoitika mune dzimwe nyika, zvakangoitika so silent, zvikangobuda sweet, nekuda kwekuti ainge akatsika zvaainge akatsika, asingade kuti vanhu vange vachizomuurayira pachigaro. Ndo masecrets mamwe andiinawo, handikwanise kunyanya kuita hangu deep, asi chimwe chainge chichiitika paari yainge iri nyaya yeparanoia. Aiva neparanoia mundara imwe yaityisa, ende aivimba nemaprofita kudarika mashoko aikwanisa kupiwa nema-intelligence officers ake, zvekuti pakumukirwa kwake zvinhu zvaainge akatoudzwa, asi akaramba kuzvibhilivha, ende aifungidzira kuti aikwanisa kuzourawa nema-intelligent officers mamwe ainge achimupa information yechokwadi. Ndiyo secret mukoma yandinayo, kana mukaposta muzondizivisa wo. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen mukatipot country, kanyika kadiki but yo kakatakura kurema. Hanzi dambudziko rainge riripo painge paine hanzi paranoia yakanyanyisa, ainge asingakwanise kuvimba nevamwe vanhu vaiuya neinformation yechokwadi kuti mundara pane 1 2 3 zviri kuda kuitika, asi akange asingabhelieve mavari vanhu ivavo, achifungidzira kuti maybe ndivo vamwe vevanhu vanokwanisa kuzotongomuuraya. Strange things they do happen in this world. Uyai nawo masecrets nemaconfessions enyu. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana shimuri sei, please post my story makavika uchitupa changu. Inini ndiri kugara kuno kuko America. Zvinhu zvandinoita zvava kutondidyawo moyo, nekuti ndiri kukura handina kana ma-friends, ndingori nema-enemies chete. Vanhu vose vandinotanga kuwirirana navo ndinozogumisidzira ndava kusawirirana navo nekuda kwemweya uyo uri pandiri. Zvandichakuudzai zvichakushamisai ende zvichatyisa vanhu vakawanda
vari kunoku kuamerica. Saka mukoma, inini ndakauya kunoku kuamerica ndainge ndichitoriwo musikana wechidiki. I came to study here. Ndainge ndichigara navatete vangu. Vatete ava vainge vaine shavi reuroyi ravainge vainaro, asi shavi iri yainge iri njuzu yainge yakapanduka. Saka vatete kuzouya kwavakaita kunoku, it was through murungu uyo wavainge vachifambidzana naye. Vatete vangu vainge vachishanda pane imwe hotel kuZimbabwe yakamboitawo mukurumbira. Saka vainge vachipota vachibetserwa nevamwe gogo avo vainge vachigara kumbare. Gogo ava vaita zvemanjuzu but vainge vari muroyi. Vatete vangu vakabva vanzi, kana uchida murungu anokuburitsa muZimbabwe ndichakutemerera nyora. Asi vainge vasina kuudzwa kuti nyora idzo dzavainge vachida kutemererwa dzainge dziri nyora dzaiuya neshavi reuroyi. Saka gogo ivavo ndivo zvekare vakazonditemerera futi nyora after ndazoya kunoku ndikanzi ndige ndichimbodzokera kuZimbabwe. Vatete vangu vakatanga kubata mishonga, vakatotanga kutoisa vana vavo pazvijana, ndokubva vachizouya kunoku kuAmerica vatoroorwa nemurungu wavo. Nekuda kwekuti vainge vasarudza ini kuti ndinge ndichizosara ndakabata bhasiketi ravo ravaishandisa pakuroya kwavainge vachiita, vakandiunza kuno kuAmerica ndikatotanga kutoenda kuchikoro, then ndikazodzokera kuZim, ndopandakazonotemererwa nyora. Inini mukomanashi ndinoroya nyangwe masikati, kutofamba chaiko masikati, but izvi pazvinoitika kana ndichida kubuda ndichida kuenda kunoroya munhu wandinenge ndatukana naye, kazhinji ndinongokutsvaka kungava kuri kubasa kuti tinge tichitukana. Kana tatukana ndinokwanisa kutouya kana pamba pako ari masikati ndokuroya kukugadzira zvekuti unotomborwara, mari yako yose inoperera mumadoctors uchienda uchida kunozvirapisa. Saka pandinomuka ari masikati ndinongoita sekunge munhu akarara, ndinenge ndichirota but ndinenge ndichitofamba ndakashama. Dzimwe nguva ndinenge ndiine vamwe vangu totoenda kune munhu watinenge tichida kuroya, kazhinji munhu wandinenge ndatukana naye physically, kutonetsana zvekutoshaudhana zvekuti vanhu vanotosvika pakutorovana. Ndiko kuti shave rangu ringe richikwanisa kuzomuka ndikwanise kuzopinda mumba mako, nekuti tinenge tatadzirana. Pasina kutadzirana zvinonetsa kuti ndige ndichingoroya womunhu. Saka ndakatanga kudzidziswa zvakawanda nagogo vangu. Ndichiroya masikati kudaro, inini ndinenge ndichingorota zvose zvandinenge ndichiita, but kana huri usiku shavi kana rikandibata ndinomuka. Kana ndamuka ndichitonzwa kutoti pana pandakamuka ende ndinosiya mutumbi wangu wakarara pambedha, ndinenge ndichiita sekunge munhu akafa. Saka inini mukoma ndaparadza dzimba dzevanhu dzakawanda dzava kutosvika 40 mamarriages andaparadza muno muAmerica. Saka ndakanyanyisa kuparadza mamarriages awa mumachurches ekuZimbabwe uko kwandinoenda, but kana ndichida zvangu ndinokwanisa kuenda kumachurches akasiyana siyana. Saka ndinoshayisa peace mudzimba dzevanhu avo vanenge vachidanana. Ndinodyara mhodzi yekufungidzirana, mweya weruvengo, kana kuita kuti murume atange kuvenga mudzimai wake pasina mhosva. Mumba mushayike bonde. Mumwe nemumwe wemapastors, madeacons emumachechi, vamwe vakatoita sekunge vacharambana nemadzimai avo nekuda kwangu inini. Handina wandinosiya, especially maZimbabwean. Ruvengo rwangu runobva rwanyanyisa kutomuka kana kuri kunzi munhu anenge ari wekuZimbabwe. Kumabasa kwangu kwandinoshanda ndakaparadza dzimba dzevarungu nevanhu vatema vandinoshanda navo. Handizivi kuti sei ndichingoparadza mamarriages, but ndokwandakawandira ikoko kuparadza mamarriages, ende handina zororo mumwoyo mangu nekuda kwezvinhu zvandinoita. Mweya uyu uri pandiri unofara chaizvo kana ndikaona munhu aine shungu achichema achiuya kwandiri
achindiudza kuti marriage yake haisi kufamba zvakanaka. Ndiri kureurura nhasi uno nekuti ndinoda kuti vanhu vakauya kuno kuAmerica vange vachizozviziva kuti takawanda vane the spirit of anti-marriage, takagarwa ne the spirit of Jezebel, vanhu vasingadi kuti vanhu vange vachigara mumamarriages avo vachifara. Kana wauya kuno kuAmerica, by all means try to make sure kuti you keep yourself to yourself. Ukaona panenge pakaungana maZimbabwean kutiza kuri nani nekuti unokwanisa kuzosangana nemunhu akaita seni wawainge usingatombofanira kusangana naye, but nekuda kwekusocializa nemaZimbabweans ndipo paunokwanisa kuzozviparadzira upenyu hwako. Kunoko kwasiyana neAfrica kwekunzi munofanira kuva necommunity. MaZimbabweans yaunenge uri associated to muassociation imomo munobva zvakawanda, paradzirwa marriage, kutorerwa vakadzi kana kuti varume nemamwe maZimbabwean. Ndiyo secret yandiunza pano. Ndinotomboedza kunamata kudzinga shavi riri pandiri, but chakabaya chikatyokera zviri muropa, handikwanise kuregedza kuroya vanhu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo vari kuti vari kuAmerica. Hanzi ndakaparadza marriages 40. Kana wakadivorsa murume kana kuti mukadzi wako zvimwe kuda, vanzvadzi vedu ava ndivo vanenge vakazvikonzeresa. Havana kutaura havo kuti ivo vari kuguta ripi, zvimwe kuda mukadzoka mukatiudza vanzvadzi. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimuri sei, ininiwo ndauya pano ndiine nyaya yangu yandiinayo. Nyaya yangu yakamira sekudai so. Inini mukoma pandainge ndiri madzibaba, ndainge ndisina mukurumbira, ndaitarisa ndichiona mhuri yangu ichitambudzika, tichishaya zvokudya, kuzosvika ndichizoita mukurumbira wandava nawo pari zvino muno muHarare. Ndinodhonza chaunga nekuda kwekuti ndakaromba. Ndine mishonga yandakapiwa, ndine mafuta awo andakabva nawo kuMozambique kuitira kuti sowe rangu ringe richizozara nevanhu, uye zvikare kuitira kuti kana munhu akauya kwandiri ndinge ndichikwanisa kumupa chiprofita chinenge chiri chechokwadi, but kunenge kuri kufembera nekuda kwemweya iri pandiri. Ndakagadzirwa nen'anga iyo yakandipa mushonga, asi ndakapiwa mutemo wekuti ndaifanira kuzongorara nemukadzi wangu chete. Kana ndikangoita gumbomumba gumbo panze, ndikangochita mushonga uyu waibva wachizoshanduka. Saka vakati kana ukangoita izvozvo uchapandukirwa nemushonga. Havana kundiudza kuti waizondipandukira sei. Kwemakore 3 mukomana sowe rangu raizara. Ndaiwana mari, vanhu vaibva especially kuUK vachiuya kwandiri. Vazhinji vacho ndakatovabatsira. Vamwe vainge vachirwara, vamwe vaida kugadzirisa dzimba dzavo, vamwe vainge vachida kuroorwa nevarungu vaiuya kwandiri vachitsvaka rubatsiro kwandiri. Ndainge ndiri munhu ainge atova nemari, asi mweya wetsvina wakazondimukira. Ndikaputsa mhiko, ndikabva ndachizorara neumwe mukadzi uyo ainge aine mari yakawandisa, ainge ava kunamatawo nesu. Mukadzi uyu ainge achiita sekunge ainge akangotumwa, nekuti after tarara tose akabva atoregedza kutouya kuchechi. Ainge asingachataure neni. Ina handina chandakamboziva. Ndakangotanga kungorota mazihope ainge achityisa. Saka ndaingoti zvimwe kuda ihope. Hope ndairota ndichimhanyisa mudzimai wangu, ndakabata bhemba. Then aizoti kana adonha ainodonhera mugomba, ndobva ndatoona ratova guva. Saka ndaingofungidzira kuti maybe mudzimai wangu ainge achazosangana nehumwe urwere hwakasimba munyama dzake. Ndakazodzokera kwandakaenda kunoromba mukoma, ndopa ndakabva ndachizoudzwa kuti ndainge ndapandukirwa nezvikwambo zvangu. Ndikati nai, hatina kumbogara takapanana zvikwambo. Handiti makangondipa mafuta here mukandigezesa nemishonga yenyu yekuti ndinge ndichizova ndiine maziso emweya akavhurika. Saka zvezvikwambo zvamava kutaura izvi zviri kubva nepi?
Saka ivo vakabva vachizoti kwandiri nekuda kwekuti ndainge ndakasviba mafuta awo andainge ndakazozora after ndazvisvibisa nyama yangu, mafuta iwawo ainge atopanduka. Vakandiudza kuti ndatova nenyoka mumba mangu, handina kumbogara ndakaiona nyoka iyoyo. Vakati kana yava kuda ropa uchazoiona nekuti wakatokanganisa. Ndikati ini zvinhu zvenyu ndava kuda kukudzoserai. Vakati handingagamuchiri zvinhu zvandakakupa zvisingatauri. Nhasi wava kuuya kwandiri uchida kundipa zvinhu zvinotaura, wotondipa muripo. Vakati vainge vachida kuti ndige ndichichekeresa mwana wangu kuti vange vachizoshandisa ropa rake kusimbisa matare avo. Ndakaramba ndikati kwete. Takabva tabudana nen'anga iyoyo. Ndakadzoka kuHarare nekuda kwekuti hapana chakamboitika. Ndaingonzwa munhu aitaura neni, ende munhu uyu ari munhurume ainge achitaura neni. Ndainge ndichingoignora, ndichingoti zvichazvigadzirisa zvoga. Zvechokwadi ndainge ndava kupota ndichiona nyoka. Ndaiwanzo kuti kana ndakagara hangu panze ndopandaiona nyoka iri mumuti. Ndaingozvisimbisa ndichiti idzi inyoka dzaMwari. Zvagara muZimbabwe magara muine nyoka, saka haisi nyoka inganzi inotokosha zvekudaro. Asi nyoka idzi ndaiti kana ndikaramba ndakaitarisa yaizongonyangarika. Pamwe dai ndakaudza mudzimai wangu pazvakatanga kuitika zvinhu izvi, ndingadai ndakakwanisa kuwana zano kubva kwaari. Saka ndakazviparadzira upenyu hwangu mukomana nekuda kwekurara kwandakaita nemumwe mukadzi apa ndainge ndakaudzwa kuti ndainge ndisingafaniri kuita zvinhu zvakadaro. Saka pari zvino manje nyoka iyi yakazodzoka kwandiri. Nditori nechironda chisiri kuda kupora pagumbo rangu. Ndakarumwa nenyoka, ndakarara. Ndakatanga kurota ndichifamba musango, ndaita sekunge ndiri kuvhima. Ndopandakazongokaruka ndarumwa nenyoka ndikaridza mhere. Pandakamuka mudzimai akatomuka. Handina kuda kumuudza hope ndainge ndarota. Ndakamunyepera ndikamuudza kuti ndainge ndarota ndichibayiwa nebanga. Ndakabva ndamuka ndikaenda ndikanozvivharira mubathroom ndikasuka ronda. Ndainge nditori nevanga raitoratidza kuti ndainge ndarumwa nenyoka. Painge pakatozvimba pakatotanga kutobuda ropa. Saka ronda iri nanhasi uno harisi kuda kupora. Ndakabva ndachizozama kutaura nen'anga iya, ikati wava kuda kutaura neni nhasi uno ini handikwanise kuti ndige ndichikubatsira. Nyoka yako iyoyo yawakapandutsa ndiyo ichakuudza zvainoda. Inini newe ukama hwedu hwakapera apo pawakandituka. Handikwanise kukubatsira nekuda kwekuti wakandituka. Life yakaenderera kumberi. Zvinoitika mukomanachi ndakatombogara ndikararama ndichitofara. Nyaya yavapo pari zvino ndeyekuti ndakatanga kurota hope last year towards Christmas. Ndakazotamba Christmas ndainge ndisina kana mufaro. Ndaiti kana ndikatarisa mudzimai wangu ndaitombobva paanenge ari ndobva ndanohwanda ndotanga kutoeredza misodzi, because nyoka yakandiudza kuti iri kuda mudzimai wangu kuti ange achizova semuripo wemhosva yangu yandakapara. Ndiri kungorarama sechizombi. Mari iripo, vanhu varipo, asi rugare mupfungwa handina. Ndinoda kuti munge muchindibatsira nemazano. Mudzimai wangu zvinoita kuti ndinge ndichimuudza here, because pari zvinozvi ari kurwara zviri very serious. Akatanga kurwara iro rino gore, but kupera kwaaita kana kutaura, anoti kana akataura zviya anobva atanga kufemeruka kuita sekunge munhu ava kutoda kutopererwa nemweya wekufema. Muzvipatara matiri kufamba pamwe takamboudzwa kuti iTB, tikaenda kune chimwe chipatara iko zvinozvi zviri kunzi iasthma and iri very dangerous. Saka mudzimai wangu ari kurwara. Handisi kuda kuti mudzimai wangu ange achifa. Ko kana kuri kunzi ndikamuudza kuti ndo zvakaitika izvi, angandivenga here mudzimai? Ndongonyarara kusvika achizopedza kusvepewa ropa nenyoka, nekuti pari zvino ari kusvepewa ropa nenyoka yangu. Idzi ihope dzandinotorota live and direct. Zviri zvinhu zvinenge zvichiitika. Ndinenge ndirimo mucomment section. Mukomanachi muzondiudza kana maposta. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna madzibaba. Zvakangooma hazvo veduwe. Ngatitaurei navo madzibaba ava mucomment section.
strange things indeed they do happen in this world. Zvakaoma. Hanzi ndoudza here mudzimai wangu kana kuti kwete. Zvimwe kuda kana mukavaudza mukoma kuti ndozvamakaita, at least vange vachiziva kuti chiri kuvarwarisa chii, zviri kubva nepi. Regedzoi tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi muri sei? Ndauyawo pano kuzoreurura zvinhu zvakaitika muna 2016. Ndakatombochera chikomba ndikasvipa mate muchikomba imomo, but hey, ndava kuda kudzokorora futi. Ndine imwe mbinga yandiri kudanana nayo online. Munhu uyu iye ari kuCape Town, ndiye anondibhadharira rent, ndiye anonditengera chikafu. Takasangana last year, but ndiri kutya kuenda kuCape Town. Akatombotumidzira mari yebhazi, ndikadya mari yebhazi because ndaitya kuenda kwaari nekuda kwezvandakamboona muna 2016. Ende zviri kundishayisa hope nanhasi uno. Panguva iyoyo mukomanashi ndainge ndakabva mukurambana nemurume, saka ndainge nditori nebitterness yekuda kwezvainge zvakaitika. Ndainge ndisina kumbotarisira kuti kuuya kwatainge tichazoita kuJoni kwainge kuchazoparadza marriage yedu. Ndainge ndava kuita zvema-online hookups munomo muJoburg kuti ndinge ndichingowanawo raramo because murume ainge asinganditendedzi kushanda. Saka patakanorambana achizotora umwe mukadzi, ndakasara ndisina kana pekutangira. Ndaitogara neumwe musikana uyo akandidzidzisawo zvema-hookups achisangana nevanhu paFacebook. Saka ndakabva ndachizoita deal neumwe murume uyo wekuDRC. Murume uyo akandiudza kuti he was a doctor, ainge ari muCongolese. Akati tainge tichazosangana kumall tombodya kana tikanakidzana tozoenda kumba kwake. Saka takasangana paFacebook. Asi mukoma, patainge tiri kumall, hana yangu yaingorova. Ndaingoti maybe hana iri kurova because ndainge ndisati ndanyanya kuzvijaira, uye zvekare ndainge ndisati ndakamboita hook up noumwe munhu asiri werudzi rwangu. Zvinhu zvakashanduka very fast patakasvika kumba kwake. Ndichiri kuedzawo kutofunga nezvake murume uyu, hameno kuti chii chakati ndige ndichingotaritsa pasi pembedha mushure mekunge ati ainge achida kumboenda kunotora wine downstairs. Pandakatarisa pasi pembedha ndakabva ndaona kuti pasi pembedha painge paine nyoka. Nyoka iyo yainge yakakura, yainge iine macolors anoyevedza asi achityisa. Nyoka iyi yainge yakazvimoneredza pasi pembedha asi yainge iri shato. Musoro wayo handina kuiona. Ndakajambira pamusoro pembedha ndikatanga kuridza mhere. Iye akabva auya akandibvunza kuti what was wrong. Paakandibvunza, murume uyu akatongoseka zvake akati don't worry, it is just my pet. Ndakanganwa kuti ndanga ndichimbotamba nayo makuseni pandanga ndisati ndauya kuzokutora kumall. Akabva atotora nyoka iyoyo akatotanga kutoipuruzira. Peti yake iyoyo akatotanga kutoikisa. Iyo yainge ichitosimudza musoro, achiikisa pamusoro pemusoro wayo. Akabva achizobuda nayo nyoka akati ainge aenda kunoivharira kurumu kwayo. Mukoma akandimanikidza kuti tinge tichikisana after abva kunovharira nyoka yake kana kuti peti yake mune imwe room. One day after ndabva kusleep over kumba kwake, ndakazongomuka ndakasvuka muromo wangu, ndikazomuka zvekare ndakafunuka muromo zvekuti ndaitonyara kutofamba nekuda kwekufunuka kwainge kwakaita muromo wangu. Dambudziko rainge riripo panguva iyoyo kwakange kwava usiku, uye ndainge ndisina kana cent rekuti ndige ndichizodzokera kulocation kwandainge ndichigara. Ende ikoko kwandainge ndiri mukoma, kuti ndidzokere kulocation ndaitofanira kutohaya taxi since kwainge kuri kure nekulocation kwandainge ndichigara. Apa futi ndaitya kuti wainge kuri usiku. Ndakangomuregedza achiita zvaainge achida neni, but kuronga kwatainge takaita pamafoni, tainge tichazongosangana kumall tobva tadya zvedu lunch then tozoronga date rekuti taizoita zvema sleep over. Apa ndisina kana senti mukoma. Ndakamanikidzwa nemamiriro ezvinhu kuti ndige ndichirara mumba imomo ndiri pambedha
iwoyo apo pandainge ndava kuziva kuti pasi pawo nyoka yaitombopota ichigarapo. Usiku ihwohwo ndakarara, asi ndakarara ndakangovhura ziso rimwe chete. Muviri wangu wose wainge wakaoma nechando nekutya. Ndaitya ndichiti zvimwe kuda mumba umu mune zvidhoma. Hapana zvakaitika mukoma, takarara tose kunze kwekuzongosvuka muromo after that, but handina zvimwe zvandakambosangana nazvo. Ende kubva ipapo ndakabva ndazviudza kuti handifi ndakaita zvembinga dzepa-social media. Pari zvino zvimanje ndine vamwe baba avo vandiri kufambidzana navo, sezvandakuudzai ndo vari kundibhadharira rent, vanonditengera chikafu. Hatisati takamboonana face to face, but baba ava rudo rwavanondiratidza runototyisa. Vanotondiratidza payslip yavo, mabank statement, kundiudza kuti pamwedzi vanenge vabata mari. Vakafirwa nemudzimai wavo, vainge vasingadi kuti ndinge ndichizviziva, but mukoma ndakazosangana neimwe profile. Paprofile iyoyo ndakaona kuti yainge iri profile ye-the late wife. Mukadzi uyu akafa ne-accident, because ndakaona kuti vanhu vainge vava kungouya vachiti rest in peace sisi, rest in peace Ningi. Saka ndakaona kuti it was because of an accident, kuburikidza nema-comments ehama kutaura kwavainge vachiita paprofile ipapo. Ndakazomubvunza akandiudza kuti ndo zvakaitika. Ndiri kunzwa kutya ini. Mukadzi wacho akangotsvira mumotikari, hanzi akatsva kuita ma-ashes. Pavakandiudza nyaya iyi vakabva vatanga kuchema. Saka ari kuti anoda kuti ndinge ndichienda kunomuona kuCape Town, but ndinonzwa kutya nekuda kwezvandakaona. Ndibetsereiwo muri yeZimbabwe, ndoendako here? Advice yangu yandiinayo kune vamwe vakadzi, even though ndichidawo advice, musaona sekunge zvepa-social media upfumi hwamunoona vanhu vainahwo, some of it is real. Vamwe vacho vanenge vanotoshandisa kana zvikwambo. Handina hangu evidence yekuti mukongolizi uyu chainge chiri chikwambo chake, but matarisiro aiita nyoka yake ainge achitoiyemura sekunge nyoka iyoyo yainge iri mukadzi wake. And what is the reason yekuti unochengeta chato apa uchigara uri one muzimansion? Ndiyo nyaya yangu mukoma. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndo zvavakasangana nazvo, but vari kuda kudzokera zvekare mu-online dating. Hanzi ndine mbinga iri kuCape Town inondibhadharira ma-rentals, inonditengera zvokudya. Ndoenda iri kuCape Town kana kuti kwete? Ngativabetserei mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimuri sei, inini ndauyawo pano kuzoreurura izvo zvandakaita nekuda kwekuti ndainge ndichida kupfuma. Ndainge ndakatenga kombi yangu, ndainge ndagara ndichishanda as a civil servant mugovernment muno muHarare. Ende zvinhu zvakazooma. Kana ukagara wapinda mutransport business unogumisidzira wavengana nevanhu, nekuti transport business rinonetsera pakuti vanhu vanenge vakabata mudziyo wako vanenge vasingazivi pressure yaunenge uinayo yekudzosa mari. Ndakabva ndaita munyama wekuti driver wangu wandakatsvaka uye zvekare na assistant wake kana kuti conductor wandakatsvaka ainge ari munhu weukama. Ndakangoti iye anoziva nhamo yangu, haazombofi akandiitira utsotsi. Asi varume ava vari vaviri, kombi yangu ichinogwadama ndichishaya mari yekuti ndige ndichiita marepairs, ivo vainge vatenga yavo kombi. Nanhasi uno vachiri kuita zvemakombi, ukama wakatopera nekuda kwenyaya iyoyo. Saka zvinhu zvangu pazvakaoma pavakazosiya kombi yangu ndisisina kana mari, ndakabva ndachizoenda kuChinoi. Ipapo business rangu rainge radonha. Ndainge ndakuvara nezvikwereti muna 2019. Ndava kutoda kutotengesa imba. Ndaiti kana ndikatarisa vana ndichiti zvino imba iyi ndakatenga imba yekuti ndige ndichizosira vana vangu senhaka. Zvino kana ndikatengesa imba ndinozopamuka here? Ndipo pandakabva ndachizotaurawo neumwe wandaiziva uyo aifarira zvechivanhu. Even though ndainge ndichinamata, ndakaenda kwaari nedesperation. After ndanamata
kwenguva yakareba kuna Mwari vasingandipinduri, ndichida kuti ndige ndichikwanisa kumuka kuita kuti ndikwanise kubhadhara vanhu vandainge ndichikwereta. Akandiudza kuti Mwari havafi vakakudavira. Akanditi iye kuromba kwaakaita, it was because Mwari vainge vasina kukwanisa kumudavira panguva yavangadai vakamudavira, ndokusaka akazoenda kun'anga. Ndainge ndagara hangu ndiine masuspect ekuti chivanhu, but chivanhu chake chainge chiri very suspicious. Kuita kwaingoita mari so kwaityisa, saka akazoenda neni tikanoita mamoney rituals kuchinhoi. Ndakaudzwa kuti business rangu raizomuka zvekuti hapana aizombomira pamberi pangu, asi muripo wacho wainge uri muripo waibhadharwa neropa remukadzi wangu. Nekuda pfumawo mukoma ndakabvuma, tikaita chibvumirano ichocho chemarituals kuchinhoi uko. Pasina nguva mudzimai wangu akashaika neaccident yainge iri mysterious isinganzwisisiki. Mushure mekunge ndachema ndichichema hangu nhema, ndakabva ndatanga kuita mari. Kombi yangu of course yakazogwadama, ndikanzi ndige ndichibuda mubusiness remakombi. Ndakazotanga rimwe business, ndikatanga kuita zvekusponsa migodhi, ndichisponsa makorokoza. Inini ndine mishonga yekuti vanhu vanenge vachindishandira havambofi vakafunga kuda kundiitira utsotsi, because kana usiri munhu anogara ariko kumakomba vanokuitira utsotsi hwekuti kana vabata bhande manje ndopavanenge vachingokuudza kuti murungu hakuna chiriko, but vanenge vatosvika panenge paine bhande remari, iwe uchingoramwa chete vanobva vachizotanga manje kurova bhande rearia, zvichireva kuti unenge wava sponsor. Unokwanisa kurova kana 2-3 months up to 6 months uchisponsa vanhu. Kana vasvika panenge paine mari vobva vakuvharira panze. Izvi zvinhu zvandainge ndichiziva kuti vanhu vakawanda vakabrokeswa nekuda kwekuti vainge vachida kuita masponsor. Saka ndakanzi ndisiyane netransport business, ndokubva ndachizotanga kuita zvekusponsor. Iko zvino zvimukomanasi ndiri kurwara nechimwe chirwere chandisinganzwisisi. Ndiri kupota ndichibuda hurwa pasi petsoka dzangu, ndinoora pasi petsoka. Handizivi kuti chirwere ichi chinokonzerwa nei. Ndakamboenda kunana chiremba ndikaitwa mascan akasiyana siyana, ndikanzi zvimwe kuda ndine diabetes, but ndakanzi handina diabetes. Ndiri kutya mukoma kuti ndinokwanisa kufa ini muna 2026 handisati ndava kuda kufa. Yambiro yangu, even though ndiri munhu ava nemotikari, ndine motikari dzakawandisa, but ndiri kunzwa kuti ndava padhuze nekuda kufa. Zviri nani kugara hako uri murombo uchishanda uine mari shoma, usatsvaka mashortcut muupenyu. Ende kana watanga business, chingozvifambira wega kana nekombi yako, chingozviitira manager, nekuti kana ukatora vanhu ukavaisa pabusiness unozozvidemba, unofa usingazowirirani nevanhu apa wainge wagara uri munhu ainge ari right. Ndakaregedza kutomboenda kuchechi nekuti ndainge ndiine mari dzechechi dzandainge ndakatora ndichida kugadzirisa kombi. Ndainge ndisingadi kuromba, but mukoma zvainge zvandimomotera zvikwereti, ndikasara ndisina kana choice. Pakati pevamwe vevanhu avo vandainge ndakatora mari dzavo akazotourawa nezvinhu zvangu, nekuti takambosvitsana kure nekuda kwemari yainge akandipa ndichida kugadzirisa clutch yekombi yangu. Zvese izvi zvakaitika mukoma, zvesatanism zvakaitika ndainge ndisingatodi kuti ndige ndichipinda mazviri zvinhu zvine satanism mukati. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi handikurudziri vanhu kuti vange vachitanga mabusinesses, kuti kana dai vakagara zvavo vachingozvishandira semucivil servant, dai mudzimai wavo achiri mupenyu. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimuri sei, ininiwo ndiri kureururawo zvivi zvangu. Ende ndinogara kuno kuSoweto. Ndiri munhu anonamata, anozivikanwa nekunamata zvisingaiti, asi ndine moyo weutsinye wandisingakwanise kutsanangura. It was last year ndakaita utsinye
kuno umwe murume wekuzimbabwe but mundevele anogarawo musoweto. Murume uyu aiva nekabusiness kake kaitofamba zvekuti business iroro raitochiviwa kana nemasouth african, asi vaiti kana vakarirana vaitadza kurirana. Ndainge ndisingadi kumuona achibudirira because ndakamuziva kubva achiuya muSouth Africa ari munhu anotambudzika. Ndikatombomuinvita kuchurch tikambonamata naye akazotanga kuita zvekunwa doro. Saka ndakazoita inonzi dangerous prayer. Mukoma ndaishandisa mvura dzekumakungwa nemakendle. Even though ndiri muPentecostal, zvinhu izvi hazvitombotendedzwi. Ndainamata nehasha ndichidaidza mweya yekumadziva. Ndo dangerous prayer yandakaita ndichiti mweya iyoyo isumuke ikwanise kuzoparadza business rake. Zvinhu zvakaitika sezvandainge ndichida. Business rake rakabva ratodonha. He went broke for no reason. Akasara ari murombo wekupedzisira achidya nhoko dzezvironda. Mukoma Nashi, dambudziko riripo nderekuti iko zvino zvindiri kumuona ava kutanga kusimukira zvekare. Akatotenga motikari ende panzvimbo yekuti nditendeuke hasha dzangu dzava kutonyanya kuwedzera. Ndiri kuronga kuita futi another dangerous prayer inopfuura yekutanga kuitira kuti ndimutsikirire pasi zvekuti haazombomuki zvekare. Ndo zvandiri kureurura izvi mukoma kuti ndo zvandiri kuita. Even though ndiri munhu anonamata, asi mweya uyu unondibata handizivi kuti mweya wakaita sei, mweya unobva kupi. Kana kuinewo vanhu vanokwanisa kundibatsira vachindinamatira vari kwavari kuti mweya uyu unge uchibva pandiri, mweya usina kunaka, you can go ahead. Inini zita rangu mukoma risingazivikanwe nevanhu vazhinji vanogara kunoku kwandinogara ndinonzi Simon. Ndine rimwe zita zvekare, the first name, but repakati hakuna anoriziva except for my relatives nevanhu vepadhuze. Ndinonzi Simon. Kana munamata rangariraiwo Simon muchindinamatira. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma Simon. Hanzi kana monamata hanzi remember me, zita vanonzi Simon. Vadiwa vateereri, ndo messages awo andanga ndakakubatirai in this episode. When we pray, let us remember mukoma Simon vari kuti ndinoitira vanhu dangerous prayers kuti vange vachizobroka mubusiness. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Before you go, make sure that you comment as well as you hit the like button.